S.A.M. Zvandaiona ndiri PaBhenji Marare ndiri mupaki paipfuura vanhu mhando nemhando vari slim vari light vari short vari fat vari tall nevari dhaki vane munyama vachirasa mari chinhongwana wacho anonzi ndowane lucky vafanira chikoro ari pano mablazer matai mashort masheti mabhurugwa ekaki vane masutu havapedzi vana mama vakapfeka gogo face powder madhikauzi emadredzi vafanira marovha vachizwa shuga uzenga vakakoyewa vabva vachiredzi vakabva kuhigh school kudharadhara tsika yekurembedza mabhurugwa avaregedzi vana mama vesitikanzirwa vana vamabhuru matsvaira maerikson masamsung manokia achirira varidzawo vachidaira vamwe vachifamba pore vamwe sevari kudzingirirwa vamwe vari kutodzingirirwa nekuti ari kumashure ndiyabirwa vamwe vachinitasatasa achiti kablazaga kane maglasaga nekaheti karutasatasa kutaura kega kunyoranyora asi kanopenga pozongopfuura vamwe blazi vane chisaga nemarengero anonyatsooneka kuti apa wafungwa dzinenge dzakambonzvenga vana mama achiti vakatsvaira mamwe mashizha futobva azvambuka muri kumaona kamabasa ekutenga zhinji sister pushi renyu rabva radambuka vamwe blazi vachipopota pafoni vachinongedza sezvinonzi munhu ataura naye ari kuvaona panga mupana kakatsvaga makiko akashedzera aya mama makiya ndamaona zvinhu zvandaiona muharare PaBhenji ndiri mupaki panairidza song yabashupi nastan hanzi tisu mashaki vamwe pasita vachiparidza vari palanchi vachidzidza tudzingokwana vanhu vobva vadispesa nokurumidza izvi zvandaiona ndiri PaBhenji ndiri mupaki next time uzondibvunza zvinhu zvandaiona mubackseat ndiri mukombi tikataura chinhasi tinoti nhasi tati zvakati Madzitatiguru. I've got a bit of too much adrenaline flowing in within my system, and my skin with melanin is fitting in, and I'm enlisting as a citizen of the future, the guru of the present with the past in the picture that I'm painting on this rock. Instrumental, influential words coming from a brother with experience on the verbal terms. Madzitatiguru is not my name, it's a description. Capital M, capital T, capital G, 3 words in the inscription. Madzi means more than one, that's you and me. Tati is we say today, we say to you and me. Guru, the gurus of the present, that's you and me. Madzitatiguru is not my name, it's you and me.